hazvina musiyano. Rega kuti uyu ndiye wangu, mangwana zvinomuka zvakaminyama. Isa rutendo rwako, isa rutendo rwako, isa rutendo rwako. Saka Tom, wazvaona kuti shupi wako. Oh, ndamuona. Mama, ufunga kuti mvura inenge yaita kitchen uko. Alright. So itaka enda unonditro lemon and ginger tea. Waisa 1 teaspoon ya honey undigira. Oh, ndokugira iyi. Ewe. Alright. Iwe Tom, enda unondidza shupi wacho Tom. Nakufara vakadini. Oh yeah. Right. Anangu naenda kudidzira ndishi. Toda kuti munyasonzwisisa neka. Ushupi kudzoka kakwaita uko. Zvino ndafunga kudaiso. Nchakuita kuti muchigara mese. Aka asanda pizza. Asi muchatanga kusogara mese after tomorrow. Bozi pane wandoda kumboenda naye ushu. Noti ni nyaya kuti kutange kurara mese kandisati ndambomugadzirisa uya zvite. Andidi kuti pano mutange kutitira vana musati makushanda. Munowape? Ina handizvikwanisi zvokurera vana yenyu vavo. Saka after tomorrow ndapedza nayo ndopa ndichazokupai kuti chigare nese. As for today, you will sleep separate rooms, anditi? Alright, mom. Mune mumwe mubvunzo? But mom, kwamuda kuenda nayo hamusi unomusiya kufa muzvamakaita paipai. Hakunondifungisa zvinhu zvakudhara maniwe. Ndatopa nemwe chapter iwe uchiri kutaura zvekufamba. Chibuda ichiendai. Hautandarike newe yabo. Yeah, tight. But I feel for Tete sha. Shandaona uku. Masi ningasadaro sha. Ndandiwakuona manje. Apa ndiye munhu wakaida kugara naye uchiti nomuchengeti. Achita unhu wakadhaka kudai sei. Enda kumuzwira ukatsitsi naye baby. Asi wazoona. Yeah, munhu sha ungamudi. But angasadaro. Asi batu apa ndo problema. Batu hakuna kana problem ndi batu ipapa. Saka zvitoreva kuti vanhu vese varikugara mu1 room. Imomo uri kuti anogara kupi papa? Vantu vane 1 room. Imomo ndo maakugara mu1 room. Nangu kadaina ndinenda chaichayo. Tachokwadi sisi vangu ndo munhu andaibvisa ipapai. Ndoenda unogara nawo zvangu. Babe, Tete munhu mukuru. I'm sure she can handle your situation. Aiwa pane dzimwe nguva dzekuti panonga kutoda vanhu vanotobatsirawo so panguva dzakaita seidzodzidzi. But babe, still, she's a grown woman. She can handle her situation. Plus vanhu vatutana nezvavo kamukadzi nemurume kapa. Mangwana vanogadzirisana ka ezosarira futi kwauri. Ndizvo zvavo zvakutaura ka but urikuona chika pane futi maextends ekuti unyatsoona kuti mwana wamai ako akatanga uchitambura ka sezvaari kuita izvi. Pamba kuda vanhu vakaita sana tsano isusu ndopati tinodedzwa tichidayira manje topindira nyaya dzakadai so tonyatsodzigadzirisa. Yeah, if you say so. Yeah. Yes. That's what okay to my feelings. No, not at all. Sorry if I sound like that, but happen. Ndozona kani mtauro wako ite ngokutokeja ke. Not at all. Okay. It's okay. It's fine. Asi batu kwafunda ndo kwachatoita ndo twafunda batu. So alikuita zvakadhakwa izvo. Okay. I can see the train when it goes. I can see the train when it goes. Askanaga.
nyaya ndakudedzerai pano yakaoma. Kanyaya kunge zinyaya. Aizve. Build up yacho. Iwe kaya takaparirwa nabhodhi wenyu Tom. Kasikana kaya katsoka. Zvakaoma. Saka vatozoramba kuti adzokere kumba kwavo. Avaramba. Imagine. Zvakatooma sure. Saka what's the way forward papa? Varikuda kuti zviitwe sei? Kutosiya kutoti kagara ende unoziva nhasi ndashaya kana remuromo chairo. Nhasi kana chekutaura ndachishaya. Zvakaoma mufumbo. Yeah. Ende futi apa kuti timuendese kufamu futi azvibude mama. Azvitombobuda. Ko kana kanozvisungirira zvakeko. Ndozva exactly zvandaitongotyo izvozvo zvokuti tikamuendesa kufamu pakaoneka chinoitika. Asi ndosaka ndakamupa 2 options kuenda kufamu kana kumba kwavo. Iye ndokusarudza kai kumba kwavo. Zvino uyu kwatara vamudzosa. Saka mudoti kuti agare panapa? Ogara panapa? Nai Stacy. Ndichagodii mwanangu. Iye atounzwa. Akaendesa famu like I said, anogona kunozvisungirira. Anogona kuwana chinomuwana ikokoko. Vefamily kwake vanongoti takakaita kusira mwana ikoko. Indafunga kuti ongogara zvake panapa. Asi ini chiororo ndochiziva manje. What's that? Ndinongotora musikana ndonomuitisa jadel. Ndomirira kuona kuti iye Tomu wachona ndotomufudza Tomu kuti atsvage basa aone zvekuita uye achikura. Because handingambovachati saka vakadai so zvinoita izvozvo. Yoita futi responsibility yangu inini. Aiwa kana. Saka mwana uyu akutoiswa jadel asichambodi. Kwazvo. Asi kuita sei? Ndo way out yega itongoripo. Nei zvako. Pane vamwe mukadai mama akatoisisa kare kare. Kune vamaifanira kunge mama akaisisa kare. Vasina lailai vari kutamba nayo. Zvako mwanangu iwe. Inapinda pati ndambotaura zita remunhu here. I can read between the lines, okay? Inside and outside the box. Zvakaoma kani wedu we. Lailai zvako. Nzvikuru wako. Tandishiye. Tandimukurewa imi mama. Azvishiya zvangu mwana. Unokona zvichitini zvoti ndirambe ndingori museni Matilda. Anenge yatakaitaurira. Baby, wadi kuti at least in the meantime I know kutaura kuti mutsvaka, but in the meantime wadi waita kuti uwane kana at least a room yekuti inini or Matilda one of us can use. Panoti tirambe takango the space idiki baby. Right. Nangomira timu rangu ngobatanidza mafinances angu. Then ndo ndakutsvagera pamwe pako iwe pakanaka. Plus ndo akati property Matilda. Yes, for property yamaiguru. Ndisikuuya ndikwanise zvangu. And I've got my own taste which I know you'll love it. Alright. Uchaona zvako. Kuchimboita kuti pana. Ndozvandokutaura baby chiti panapa manje. Matilda is everywhere. Handizvikwanisi. Say, but I'll very soon. Nguwa pako. Zvestori bhoko yandokutowo ndonobata samamboni. Sure. Yani ndichatsokutreata bho. Ndichakubata bho. Nosona kuti risimbe basi. Aiwa kana kukupfugamira iditi. Everything. Aiwa kana iwe wega unomukanganwa Matilda. Tambozvidza tiri panapa tu. Handikwanise izvozvo ndoma surprises atitenda sei? Tupate tako ibi. Tofanira kuita izvozvo handiti. Karizviya tinoka tinofarira kudya chii? Iwo ako manje inofarira ngura chicken pan ndoti ndibikire fish nechicken andochirungu manje. Aiwa handokuitira zvinhu zvishoma shoma izvo. I'll make sure kuti ndakuprepare the best dish yekuti aiwa apana chaunosiya muplate. Fana umbobika tiri panapa. Pipi this space. Bo. Tindari mai manje uchiita pedu take. Auntie. I can't wait. Right. So this is my room. I mean our room. Okay.
kuzvota ngosukufarawana Tomsha. Lochitaurirani something. kutaurirana chii manje? Unomboziva kaunga treatment kwaunondipa soka. Ainangu handikafariri. Shupo uketa chii? Unoona samudhara soka ndofanira kunge ndine kamekadhati soka ikaya waiziva. Hazvo. But sewaifi yako ka. Unofanira kunipa special treatment. Okay babe. Ukona tichi ngatichidai so. Iwewe wakwana ka special treatment kaikaya waiziva. Ndakagara ndazviona kudhara kuti rikawaimatipo manje iwewe. At least. Yeka, auchiona ndokasima yakatiri kuda kaikaka. Nai. Ko iwe. Manga maenda unoita sei na mama? Iwe ndizvo vakadzi. Ko handi ndiri uri wife yangu here. Unofanira kuziya kana uchingondudza. Hazvipo zvimwe zvacho unofanira kumboziya sha. Bho kwacho. Ukuita chii? Asi nongozoda kungoswera newe so. Tiri munomu tiri tu. Tichitaura nyaya zvedu. Dzinopedzisira dzakupera nyaya dzacho. Ndiendeni. Hana munhu usakutadza kuzonzwisisa kundibvunzisisa. Plus ndiri kunyara sha. Kunyareko. Ukunyara muno mudhoma uchange wakutorara munomu. Saka hapana zvokumbonyara. Ngonyarawo zvangu. Uchajaira zvako. Ndapende. Ndazotsvaka. Alright. Ugere pano zvako wega. Tambiri tete. Aiwa, gara hako pasi. Ndega zvangu. Tina ari kupi? Aenda kubasa. Saka muri tuna maitu. Tingori tega ende kwamba. Yes. Murora wangu chai. Ndiri zvaituri sei zvavo. Tambire. Chitambireko naiwe. Kungatipindei kamba. Aiwa, rekedza zvako. Ndinomira. Kunoita kwendakaitaka. Ndikufamba kwenda nchiita. Ndatsva. Sikarigani kutorirepi chekugara. Rekedza hako, toda kumira. Ndotomira zvangu. Sikarigani ndiona ndingakutarisira ichi chekudya. Rekedza hako murora. Tete. Aiwa ka, rekedza tumboitirwa kana mainini. Tete. Maiguru anomboda kubatira zvinhu zvavo ena. Vada mutondosamona nangura mubona ndakagara. Kona iwe murora, haudi zvekubatsirwa namainini. Tete ndakangoona kuti munhu ngaangozvibatira midziyo yake. Ndozvisinganetsi. Tikagara tichiita mazvake zvinobuda iri nemaiguru. Handiti tifanira kunge tichibatana. Awadi. Izvozvo ndozvo ndakatoona zvinotoita. Izvozvo. Nekuti munhu haangajairi kuda kusheya zvinhu zvese. Munhu ngaasheya zvake ega kubvira kumurume chaiko. Angajaira kuti kusheya zvese. Oti mapoto. Oti murume. Oti imba futi. Kana bodo. Ndi zvangu izvi. Aiwa, zvakaoma sikana. Kwewe ndeipo yauri kuita. Wati chiri kujire kupojire yogurt yemwana. Aimbaite saka. Hayo kwanita mushe ndipe kuna mwana yetu. Atavera atopera zvayo. Inombainaka. Ba tamushe wewe. Ura kutestawo. Mbainaka wena. Iwe, kumbona bhutsi dzangu. Handina ini. Saka dzienda upi manje? Amen pamwadzi misplace. Kendiende nayo. Sorry. Iwe bhutsi dzangu tidzoke. Handambodziona nebradzi misplace. Kwewe. Pane nyanda dokudza. Kumasina kugara nebrother yanga. Apa ine mukadzi. Kwewe ngosingaziye rewe. Ndosingazviziye. But ndambomubvunza zvangu kuti Maselini iboy here yauri kuita. Pakaipa sha. Handifunge ngachikakenerana futi. Mawani. Alright. Saka tsano uri kuzviziva here kuti inini ndini ndokugara newe. Handifunge kana uri kuzviziva. Unless kana Maselini akavaudza. Handiti kuti udaro. Ya boss mawani.
Pakaipa, ndakatarisa. Inonitsvagira bhudzi dzangu ndoda kubuda. Unouya nadzo ndagarapo. Zvakaoma bhudzi. Kwe aripi Masilini wacho? Ari kugeza. Ndonanzwa ari kugeza mukati mumu. Ndiye zvake. Nakana matyira mwana iyu kana zvake. Kana kutomborota kuti kuni. Iwe, ndakakudza kuti china iwe Masilini. Ndochicha unongochitiitira ichi. Makadini babala. Ndati ndochicha uri kutiitira ichi. Ndinotonzwisisa. Chosurunzwisisa chii baba? Iwe, andakudza kuti usiyane nabatu here. Andakudza kuti usiyane nezvabatu. Sine bala ndikakufunzewo. Urabvunza kuti chikwe ipo. Handina kubva kumba kwenyu here muchinge menge mandisiisa basa. Saka zvandisiri kuita neprivate life yangu. Muri kunyatsa kugwa. Mumunzwa sisi? Uyu ndomuvhara usisi. Ndokudzemura wanzwa Masilini. Timusiyai. Imhepo idzi. Zisiye dzakadaro dzingatotifira pano. Siyai bhudzi zvakadaro. Asi ndiyangu ndimbobuda ndimbokusiya. Buda, mumba mako ere munhu, buda. Buda. Maita basa. Ndakuona kuti murisira online. Siyana nemwana wangu, wanzwa? Siyana nemwana wangu. Benzi. Zvepano mugona bhudzi. Kada kudzemurwa kasisaka. Zviregai, ngatofira pano. Kune mama. Kwamaitwa machina zviridi. Vangagoti hapana zvavangamboita havana option. Pozika chikutotaura chacho hapana. Zvatatovatira izvozvi zvitori beta. Okay. Habare. Ai. Hapana yaya hapa. Ndo zvitoripo. Hapana zvekutoita. Pamwe Tom wacho nonyasomuda mukadzi wake zvechokwadi. Anomboziva chinonzi rudo here Tom. Tom achiri mwana mudiki uye. Achiri mwanana. Saka chinonzi rudo chacho ambochiziva uye. Mwana ake kahandisi kuramba but anogona achitomuda zvemachokwadi. Amen. Timboona. Anyway, kweiwewe. Basa kuri sei? Basa kuri right zvako mama. Sure. Are you happy? Yeah, I'm happy. Saka kuri kukuitira ka? Yeah, good. Antichika? Good. Kuiye lesiboni wako uyu. Nechaari kumboita here chokuti atsvagawo chinhu chekuunza patebhuru. Hey mama. Mukuri abala ineni. Mwe lesiboni mumba muno ndiani? Musadaro mama sure. Ari kutsvaga wani. Iwe unomva watodhipisa stereki but ndiri ndichingotaura zvinhu chaizvo zviri straight forward. Mama. Ane nungo murume wako. Period. Unomboziva kuti it's tough up there. Zvishua mabasa anotsvakwa and stuff but kuti uzoriwana ka unenge watombotsvaka zvekutodaro chaizvo. Zvinotorequire patience guys. Zvekutsvaka mabasa. I hear you but zvinhu zvinodawo kuti munhu umbomira-mirawo semurume. Ko haasi kumira-mira ere mama? Ko iyo certificate yawakati iwe ane diploma in accounting ndezvechokwadi? Ndezvechokwadi mama anaro. Wakatonyatsoita kuriona kudai kurirakidzwa? Ndakaona anaro. Ai pamwe ndiri kutofunga kuti pamwe wakabhilivhiswa ka? Aiwa ndakariona anaro. Wakariona? But unoziva kuti chiaivi chinondinetsa ndechekuti ka I understand kuti kunzwa uku koko kwakaoma. But munhu unoitawo zvekumira-mira uchingoitawo zvinoita kuti zvinhu zviite. Ndo zviri kuita vanhu vese vari mudzimba. Varume vazhinji havasi kushanda asi vari kungongwafa kuti chikafu chiinde patebhuru. Handisi? Zvino wako kana achingomirisika pasina chaari kuita kusvika rini? Manje vanenge vakushanda balaina mama. There's no need for all that. Anyway, muri kuda coffee or juice? Kaivi. Rega titaure nyaya yakuna kuda kundivharidzira. Kundakuvharidzira. Handisi kuda coffee kana juice. Ndozviitira ndega kana nchida. Anyway, iti kuti titaure nyaya. I'll go make a cup of coffee for you. Kunzvenga kanyaya tiri kutaura. Dora wokoyo
pana chachema pana chanyura pamu dora ukoyo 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 wakakosha wakanaka wakakosha wakanaka wakakosha wakanaka wakakosha wazvinzwa here wakakosha wakanaka wakakosha wazvinzwa here tambai mushe garai mushe varai mushe garai mushe